Makadi vana vaMwari tinochingamidzai mugoredzva ra2020 tisati tatanga ngatite munamato mupfupi. Baba vedu vari kumusha tinokutendai tibatsirei pakuvhura magwaro enyu. Anoda Mweya Mutsvene ndiwo unotizarurira kana tichinge takashira shoko renyu, mhuri dzedu dzikomborerwe dzifambe mugwara renyu sekuda kwamunoita. Muzita raJesu tanamata. Totenda Mwari sezvo totaura kuti tinokuchingamidzai mugoredzva. Patiri kutanga chinongwa chetu chemhuri tiri kuHope in the Wilderness, tichiramba tichipinda mukati mezvinhu zvakadzika zvinonetsa. Nhasi tichitarisa hedu nyaya yekutiwo saka vanhukadzi vanofanira kuti vashandire Mwari here. Musoro wenyaya zvavo watauyisa, asi unofanira kunge usingataurwi nekuti muBhaibheri zvirimo. Asi chikonzero sei tiri kutaura nezvavo inyaya yekuti kune vanhu vazhinji vanenge vakuti kana tichitaura nyaya dzeordination idzi nenyaya dzeauthority, unonzwa vakuita sezvinonzi kwarambidzwa madzimai kuti asenze. Ina handisi kuti argument yacho inenge ichibva papo. But anyway, regai titaure nyaya yacho tione kuti kuda pamwe tingangovhurike maziso, because pane mikana mizhinji actually zviri kuitika ndezvekuti pari kutosara pakavhurika mamwe maburi anofanira kunge achiitwa nevanhukadzi, asi nenyaya yekuti vari kumhanyira manje kuti vaite zvisiri zvavo zvekuda ukuru zvatakashataura zviya. Isu patakapedza takataura nyaya yeordination, tikataura nyaya yespiritualism ichiafekta manzwisiro atinoita nyaya dzegender, ichiafekta manzwisiro atinoita nyaya dzefeminism. Tikati nyaya dzefeminism idzi nefilosofi dziri kubuda ndo dzakukondrora nyika, kana dzakondrora nyika dzakondrora chechi futi, dzakondrora dzimba futi. Saka isusu takamirira misha nemasangano kuti misha nemasangano ngazvirege kutora dzidziso inobva kuspiritualism, inobva kumafeministic ideas and feministic ideologies anenge achiitwa peddled kuti ararame mudzimba dzedu sokunonzi izvozvo ndo zvinodiwa naMwari. Ona nyaya yemarights tikasaritarisisa zvakanaka inoita kunge yakanaka, nekuti zvine zvinzi mwana ane right to education, ane right kuti adzidze, ane right yekuti apfeke, ane right yekuti agare mumba. Zvinoita sekunonzi isu hatizvizivi izvozvo, kunge zvinonzi kana taarei, kunge zvinonzi Bhaibheri hariadhiresi izvozvo. Bhaibheri ndonotodzikisa nyaya dzekuti vana baba musatadzire vana, musabate vana venyu zvine simba, musadai madzimai enyu vana mai itai soko. Bhaibheri tori nani pane marights atinechitaura, nekuti kana marights akuendera mberi unonzwa kuti no mwana harowi apoka. Bhaibheri robva rati aiwa don't spray a rod, kashamu kanodiwa kuti mwana apinde mugwara. Anawo ndonzira yega yekudiscipline. Toda kuona macontroversies anobuda nenyaya yemarights, nenyaya yezvatiri kutendera kuti zvipinde mukati medzimba dzedu zvichibva munyika kuti zviri nani, kuda kutiudza zvekuita kunge zvinonzi hatizivi zvekuita. Unonzwa vakuti mwana pa12 years ane kodzero yekuzvidhisaidhira, kunyanya une dzimwe nyika dziri so liberal, zvakatowandisa, ane kodzero mwana. Saka zvikoro izvozvo zviri kutotakura makondomu kunoisa muzvikoro, nesanitation nereproductive material dzevanasikana. Hanzi vane kodzero yekubuda vachinoita zvavanoda, pai vana makondomu vasaite zvirwere. Vanonzwarwa vari pa12 years. Saka isitoti marights anokone kwaanozodzimara achisvitsa unoona akusvika even vanobva vatiudza nekuti kana muine mafoni mumba ukabata password yamai, mai vanofanira kunoripota kupi, vakutiudza manje isusu zvekuita. Now munofanira kuzivisa kuti zvinhu zvinouya sezvinoda kugadzirisa, asi ndo zviri kukonzera nyonganyonga. Ndakaitaura nyaya iyo ndikati zvinhu zviri kuita sezvinozoda kugadzirisa abuse mudzimba ndo zviri kukonzeresa, nekuti kana tichinge takurarama zvisina kudiwa naMwari zvinorevera izvo kuti kana kuti magarisaniro atinenge takuita, nekuti murume anenge asvika pakona pekusabvisa zvinondobata mai sei. Kana ndikabvunza ndinonzwa saka hatichataurirani, hatichaiti zvinoda Bhaibheri, hence takuenda kumadivorce. Inyaya yatichataura nekuti Mwari anovenga kurambana, tinofanira kupabata ipapo. Now haneme patakaita nyaya yeordination takaramba zvimatheory zvinobva kuvanhu, zvimwe zvavanenge vachiti hanzi
kusikwa kwaEvha kekupedzisira zviri kuti kusakosha zvinotaura kuti ndiye anga crowning act yecreation ndiye akatonyanya kukosha. Tikazviramba tikadzorera vanhu kuna 1 Timothy chapter 2 verse 12 to 14, Paul achikota kuti nemhaka yekuti mukadzi ndiye akatanga kupinda muchivi, nemhaka yekuti Adamu ndiye akatanga kusikwa. Saka nyaya dzavari kuramba dzekuti nyaya yekutanga kusikwa haishandi, takazviramba tichishandisa mavhesi. Tikaramba even nyaya dzekuti it's a cultural issue, because takaona Paul achiti iye according to Genesis akatidzorera kuna Genesis. Zvino manje tinoramba tikaramba dzimwe nyaya dzinenge dzichitaurwa dzinenge dzichida kuticonfusa, dzinenge dzichida kusapota, dzinenge dzakaita sana Galatians 2:23-28 inenge ichiti hakusina mukadzi kana murume, tikati haigumiripa inoti futi hakusina slave kana master. Tikazvinona kuti vanhu vanotishandira tongowapa makambani edu tiinzani. Tikazviramba tikati Galatians iri kutaura nyaya dzeruponeso, haisi kutaura nyaya dzeorder kana dzeordination, nekuti ordination inoseta order mumba, inoseta order mukereke. Hapana musha usina order, hapana mhuri isina order. Even vanoadvocata izvi zvimwe zvacho vanoita nepolitics, zvavanenge vachitaura kudzimba kwavo havagoni kuzvirarama. Vati vanenge vachingoita izvo zvine nyaya yekuti taamunyika inofamba nepolitics, mawaves human rights, mawaves kuti utorewo mavhotes. Unoona murume achisapota zvinhu zvaanoti akaitirwa nemudzimai wake kumba anoona kuti hazviiti. Saka isi tikati no, hatirege kutedzera politics, hatirege kutedzera matheories ari kubuda. Isu ngatitedzere kuti shoko raMwari rinoti chii. Saka isi takaona isusu kuti nyaya yeordination iyi haisiri sociological, kuti tiri nyaya yeculture, inyaya yekuti unoziva zvavanototaura iwo mafeminist iwaya kana vakuda kusapota nyaya yavo, unobva vachitiwo dzimwe nyika idzi kureva kudana India naAfrica naanani vanzi hai vari kurava munenozi patriarchal system kana kuti authoritarian system, kureva kuti vanhu ivava vachiri kurarama pautongi hweuzvinyiriri sehuya hwaive hwemacommunist regimes sana China. Hanzi ivava vanhu ivava vakaita seri kuAfrica. Remember zvavanototi tiri makudoka vanhu vanongorechete kunana Western Europe neAmerica ndo kwati bhengenukei. Saka zvavanenge vachida kuita manje vanenge vachida kuti isusu titomuka titobhengeneka. Asi tikatarisa nyaya iyoyi ndenhema, Bible chairo setting yaro iri muMiddle East nemuAfrica. Vanhu vatinoona isusu vari involved paplan of salvation, tinoona even maAfricans vachipinda panyaya. Tinoona mukomana achitotakura muchinjikwa Jesu akunoreverwa, maAfricans achitora crucial role in terms of salvation. Saka isu hatina kusarira panyaya yeruponeso, tisanyeperwe. Nyaya yeordination is very theological and takakota mukati meshoko kuti kana ichiitwa ngasisasanganisa zvenyaya dzemaculture nenyaya dzei. Tikati isusu chikonzero sei kuiswa irikuda kuiswa because it's a feministic issue, it's an issue of equal rights, it's an issue of 50-50, it's an issue which emanated kubva kuzasi kokoko kunana Beijing pakatanga nyaya idzodzi dzema-equal rights kuti anyasomira. Asi kunyange zvazo dzakatanga kudhara pane imwe research patakaita the impact of spiritualism on feminism and gender issues. Now, inzwa nyaya ipana, vakadzi vanofanira kushanda. Vakadzi vakasapinda pabasa raMwari basa hariperi. Pane ministries dzakatomirira madzimai chete dzekuti vakasapinda padziri, koti dzimwe dzinoitwa nana baba nana mai. Asi tinofanira kushanda takatarisana neurongwa hwakarongwa mukati meshoko raMwari, hwakarongwa naMwari mukuru. Izvozvo zvinoita kuti tisakanganise even mafambiro acho evhangeri. Now, regai mbokota mchana, because kana tichitaura nyaya idzi tinofanira kuonawo support kune vamwe vanyori. Even kareko kuma 1886 mumwe murume atinyora munenonzi Review and Herald anonzi Uriah Smith, regai kunzoti akanyora achiti ndiri kuda kuti tichipinda panyaya yekuti madzimai ngaashande, asi ngaashande achiziva kuti mashandiro avo tinofamba neurongwa kana kuti neorder yakagadzirwa naMwari. Anoti murume
Anoti Uriah Smith, the scriptures represent that a subordinate position in a certain sense is assigned to the woman for the reason that she was formed from the man and at a subsequent time was the first in transgression. Achibva akota vakorinde vekutanga 11 verse 8. Munofanira kuverenga 1 Timothy wekutanga chapter 2 verse 13 and 14. Akati the leadership and authority is vested in the man. Akaendelea mberi akukota Genesis 3 verse 16 achiti thy desire shall be to thy husband and he shall rule over thee. Akaendelea mberi achiti this order is not to be reversed, and the woman take the position which has been assigned to the man, and every action on her part which shows that she is usurping this authority is disorderly and not to be allowed. Hence Paul says in 1 Timothy chapter 2 verse 12, but I suffer not a woman to teach, nor to usurp the authority over the men, but to be in silence. There is no doubt that it was this very same point, the usurping of authority over the men, that the same apostle had in view in 1 Corinthians 14 verse 34. So 1 Corinthians 14 verse 34 man not mazimai aramukereke endai munovhunza varume kumusha kana mane seka munovhunza varume kumba. Now Uriah Smith akuya mai nekuti arikopega pakanyorwa kuti vanyarara. 1 Timothy 2 inoti madzimai basa havabvumi kuti vadzidzise kana kuva nechidanho chekunge vakusveta simba revarume. Saka nyaya dzekunyarara dzakanyorwa in relation to authority. Hakunonzi vakadzi vanyarara nekuti vakadzi manje kuna 1 Corinthians 11 iya kunotonzi napo kana vakuprofita zvoreva kuti vanoprofita vakanyarara. Saka vakadzi tatoona kuti chiprofita kuna vakadzi, kuna vamwe vanoti pane chechi yakatangwa nevamukadzi was very yes I'm a prophetess. Chiprofita hachirambidzwi chiri chinoenda kujenda yese. Saka vakadzi can prophet sai vanoexhota sangano, vanokurudzira, vanoita zvese, asi havabvumiri kuti vamire pachinzvimbo chekutora simba kuvanhu. Regai munzwe zvomwe murume akanyora nyaya panapa inonakidza yakabva kuna J.H. Osborne iri very good. Itererei. The divine arrangement even from the beginning is this, that the man is the head of the woman. Every relation is disregarded or abused in this lawless age. Never-wise 18. But to disregard authority yamari. Saka zviti shamisi zvema ordination akuda kuitwa izvi nezviri shamisi zvikanzizvo. But the scriptures always maintain this order in the family relation. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church. Chapter on Ephesians 5:23. Takazikota dzese ngoti tinoda kuti munzwise kuti vakadzi vanofanira kushanda but ngavarespekte order yakaiswa naMwari. Man is entitled to certain privileges which are not given to women. And he is also subjected to some duties and burdens from which the woman is exempt. A woman may pray, prophesy, exhort, and comfort the church, but she cannot occupy the position of a pastor or a ruling elder. This would be looked upon as usurping authority over the man, which is here prohibited in 1 Timothy 2 verse 12. And this is not clarity. A woman can prophesy. Mudzimai anoprofita. Mudzimai anokurudzira. Mudzimai anokamfota. Zvinoreva kuti kana kutosumukawo vachitaura muchechi vachiparidza. Asi nyaya yekuticha authority, nenyaya yekumira paauthority, nenyaya yekumira pauelder, nenyaya yekumira paubishop, nenyaya yekumira paupastor yaramba. Bhaibheri rese kubva kwekutanga kwatakakota kusvika izvi nezvi. Regai kuzoti J wagona anoendera mberi achichii. Anoti neither to these words of Paul confine the labors of men to the act of prophesying alone. He refers to prayers and also speaks of certain women who labored in the Lord.
an expression which could only refer to the work in the gospel. He also, in remarking on the work of the prophets, speaks of edification, exhortation, and comfort. This labor in the Lord, with prayer, comprised of all duties of public worship, not all the duties of business meetings, which are probably conducted by men, or all the duties of ruling elders and pastors. Now, 1 Timothy chapter 5, verse 17, now 2:12. But that pertain to exercises purely religious, we sincerely believe that, according to scriptures, women, as a right man, and as duty ought to be, may engage in these exercises. Which exercises? Tataura kuzoti, kukurudzira, kumira pamberi, kuti mazarwane tifambe takaita sei, vanhu vaMwari tindire mberi takaita sei. Zvese izvozvo madzimai anzi panapa anobvumirwa kuita nevakanga vachikota. Kumbokotawo vamwe kuitira kuti kana tichitaura muzive kuti hatisisu tine pfungwa idzi chete. Kubva pekutanga even vakanga vaine critical positions mukati mesangano vaizviziva kuti bhaibheri raMwari rakanyora kuti chini. Saka isi tiri kuti isusu tingangode kutotaura hedu madzimai anoshandazve zvikanzi panapa pane quotation yandambura po anotonyora kuti madzimai andakanga ndinawo basa raMwari po anofamba vana 4b anonyora mareferensi akawanda. Vana Priscilla vaifamba nevarume vavanakwira po anovanyora po akanyora nemadzimai. Tikaenda kuna Luke tinoona po aifamba nemadzimai vana Mary nana Mary nevamwe vanava vana Suzana vanga vakawanda vamwe vatisingakwanisi kupa nemazita. Tinosangana nemukadzi wepatsime achiita simba achiti atsangana naJesu anoenda kunokokorodza vanhu kuti vauye vanzwe nyaya. Tinosangana nana Mary Magdalene varivo vekutanga pavakambozora Jesu mafuta. Tinosangana navo vachiita service nana Martha vachibikira Jesu. Asi tinosangana Mary akatogara pamakumbo interested futi neshoko raMwari. Tinosangana naMary kekupedzisira Jesu achimuka ari wekutanga. Vana Peter chaivo varume vatiza, vana John the beloved vairara pamachesta aJesu vatiza. Vana Mary tinoona vakamira. Madzimai anofanira kumira ane nzvimbo dzokumira. Asi Mary amira aita wekutanga kuona Jesu achimuka. Tinonzwa Jesu achiti Mary, enda unouza Peter, enda unotaura akomana kuti pagarire ndichauya. Saka kutiza kwana Peter vavhunduka paya pamuchinjikwa hakuna chakunoreva. Jesu achiziva kuti kana murume azomira vakomana vazomira chero mukavarova ndopa vaidedzera kuti aiwazve modare kuti imimi tirinaunze zita raJesu vakomana vana Peter ivavo. Saka Jesu anoziva zvaakaisa muvanhukadzi nevanhurume akati imimi vanhurume position dzenyu ndedzizi, shandai makadai. Imimi madzimai shandai makadai. Saka after taverenga MCS taona Jesu afamba nemadzimai nana Luke nana Matthew, hapana patinosangana napo Jesu achipa authority yokutonga makereke kana dzimba kuvanhukadzi. Hazviwanikwi izvozvo izvo. Saka tati idzidziso dziri kubva kunyika kwete mushoko raMwari. Now patinoda tinopedzisa nyaya iyi pane zvakawanda zvinokwanisa kupa madzimai. Imwe point yatinofanira kubata ndekuti madzimai haarambisi kuenda kutheology kunoita degree retheology. Unorambidzwa sei? Because mahospital chaplains ari kuda vanhu vechidzimai vanenge variko vanonzwisisa shoko. Mauniversities anoda malecturers neivhen nemamwe vechidzimai. Maschools vachiri kuticha bhaibheri kuzvikoro zvizhinji ezvinezvi vakubvisa bhaibheri. Asi kwazvichiri kune matheological seminars vanodiwa madzimai. Saka nyaya yekuti wafunda theology haisiyo inokupa semudzimai kuti umire pamberi pemadhara uchiti iwe waendayo. Unoishandisa kune kwakawanda counseling. Pane padatopinda unofanira kuchinzwisa udzamu hweshoko kuti ukwanise kuita counseling dzinozoendesa vanhu kumusha. Maizviziva here kuti counseling yemadzimai inotokurudzirwa kuti dzidzwe nemamwe madzimai. Saka even the counseling kune maministries akawanda
kune maministries ezvinozvi kune maministries epublishing kwanokunewo chidowa madzimai vagona kusanganisa zvinhu mu4th industrial revolution vachiisawo zvinhu pamatechnology vachiisawo zvinyorwa ezvinezvi unoona zvinyorwa zvizhinji zviri kuchirungu zambadze mabhuku evana ari kuchirungu mabhuku haasi kutauro wedu tinodoba interpreters chero vakava vechidzimai chero vakava vechirume pane mabasa nemikana yakavhurika asi rimwe randoda nditaure tisati tatombobuda panyaya mairoro matatu nderemumba because madzimai akuda kutofunga kuti mumba hamuna kukosha chakakosha kuti ndidzidze chakakosha kuti ndishande especially mazuva ano mari dzichinetsa varungu ndaimotaura kuti vakati ngwarei panyaya iyi kana murungu akaziva kuti ndoda kuita vana 5 kana kuti 3 anongozvara vana va3 gore otosunga chibereko oita zvake 7 years ari kuvaisa pavanotanga kuprimary anoziva kuti pavanga vachida mai pamushikisha mbwembwe vabva ototanga ari kuenda kubasa vakutokura mumasystems isusu manje mabhoyi nekuda mari tinototora mwana ane 3 weeks totonomukanda pana sisi paneipa totoenda basa tishandire vanhu ndo zvinozotinetsa izvozvezvi. Now nyaya yekukudza vana is very divine. Nyaya yekuti mudzimai atakure nhumbu is divine. It's not something which the world has designed. It's not something tatinogona mofunga kuti chero zvangoitika saka chirega nione makudziro anga imandate yakabva kuna Mwari. Saka ibasa rakabva kuna Mwari. Dai ndine nguva yekukurira maquotation maipaona nekuti vanototi iwo minister chaichai wefinance iti chaichai yakagara padesk rake rekutonga haana kukosha kudarika mai vari kukurisa mari. Zvakakosha izvozvo especially paeri stages yemuchato madzimai anofanira kukonzentra nekukurisa vanhu. Satombowana nekuti kuchechi kunoda treasure, kunoda treasure wevana vavo vanoda munhu. Now patinenge tiri panguva dzakadaro idzi tinosangana madzimai ane vanawo ane zvese taakuita personal ministries. Maizviziva here kuti madzimai atori more important kupersonal ministries than vanarume nekuti vanogona heart to heart, vanofila, vanonzwa, vari sensitive. So hatizvizivi, tinongokuruza hatizivi kuti apa pane suffering, apa pane chi. Ukaona paine mhuri inopa inonzi nekwanenge vanopa, asi murume mudzimai, madzimai they are more sensitive, vanozvizivisa nyaya idzi. Saka panguva idzodzo tinoita personal ministries tichisangana nevanhu tichiita mabible studies kuti mapaki kwatichina nevana tichikudza vana vedu. Kana vana vachinge vati kurei, kana muchechi macho mune mabasa akawandisa asine neuelda, munyika mune mabasa akawandisa asine neuelda, muzvese izvozvo zvinhu zvatinogona kuti tiite. Saka ndinoshaya kuti inini patiri kunyanyorwisana takamira pa Mwari ngatibatsire tizwise nyaya, tizive kuti isusu tisaitipokane neshoko patinenge tichida kumushandira. Tinokwanisa kushanda publishing, tinokwanisa kushanda. Inini munhu akatogara izvizvi achiti nekuti asandiswa pamusoro ndondonekere ndoshaya kuti anoda kuedza kuti chi nekuti izvozvi ukatarisa paseri pawagara pane munhu anoda kutonzwa nezvaJesu, whether wachembere yapedza kukurisa vana nevazukuru kana kuti uchiri any stage yedevelopment yemhuri, tinotowana zvekushandira nyangwe mukereke nyangwe kunze. Asi according to word hazvigoni kuti mudzimai ave elder, hazvigoni kuti mudzimai ave bishop, hazvigoni kuti mudzimai atungamire imba. Baba ndo musoro wemba, baba futi ndo musoro wechechi. Mwari ngatibatsire patinenge tichifamba mberi, tichifamba nedzimwe nyaya dzakadai. Munolaikawo, musubscribeawo, mukomentawo toziva kuti zviri kukufambira nezvatiri kudiscussa. Muzita raJesu ngatibvarei munamato mudiki. Baba wekudenga, tibatsirei, itai tigashire shoko rinera kubva kwamuri, zita renyu rigokudzwa, mhuri dzedu dzimire mukuda kwenyu. Muzita raJesu tanamata, amen.